pepani nthawe ziri kudiyana. Icho kwa mbiri ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzula dziri kuitika matima nawo senyika ino. Mbiri ya Zimbabwe ndinazo dzondeka pakatazo andiri kufamba nazo. Nyaya ndoda kutanga pana pa mbiri ya Zimbabwe. Inyaya inoti iyo paka gutu. Pagutu. Mbiri ya Zimbabwe kwa gutu kune nyaya inorwadza. Nyaya ndiri kutaura pana pa ndiye kuti kune mukomana ane makore anokwana kuita iyo 27 years. Aine 27 years kudaro. Musi wa 11 akaenda kumusha kwa gutu mushure mekunge achisevenzera mukati meguta reHarare. Ndo kubva aenda nechipo chemukadzi kuvabereki vake. Angarora. Ende ndiye mukadzi wokutanga. Ndobva atora mudzimai uyu. Ndobva aenda naye kumusha musi wa 18. Musi wa 11. Musi wa 11. Ndobva aenda namukadzi kumba. Ndobva asvika kana 2 days 3 days. Aenda kwa tete, akaenda kwa baba munino wa mkoma wake wa baba wake. Ndo kubva vazoperekedzwa kunosvika mumba maakaberekwa mevabereki make. Mushure mekunge dzimwe hama idzi dzaenda kunozisa baba vake kuti mwana ndozvo akatitira. Makorokoto. Ndo kubva aperekedzwa mukadzi uyu. Ndobva aenda kudaro mukoma KB akazoguma aitirwa chinonzi chimhandara weekend radarika iri. Okay. Murume chiwandira chakapesera chasara choitwa iye murume atodzoka kupi kubasa achiti mukuwa 24 ndio pandiri kudzoka kune vamwe tichipemberera kisimusi yedu right mukoma KB right musi wa 23 murume asati adzoka anditi pamba murume akauya negrosari achizosiya mukadzi reChristmas achiti ndiri kuya rimwe pamba apa pane vanokwana kuita ivo vatatu vanoenda kumabasa vakomana vaviri nemusikana 1 kusanganisa 1 akaroorwa anogoti akauya nemukwasha nemurume wake vachibva vaita 4 vanhu vakaenda nemagrosari vari pamba. Saka iko zvino zvimuri yeZimbabwe vanhu vasati vapinda muzoro sezvezvi vanga vachimbotanga vaenda kumunda vachidzoka vachienda kumunda vachidzoka. Saka mukadzi uyu anova ndiye mwenga kana kuti muroora aisiwa pamba nemwana musikana mudiki anove tete vanotuma kubatamidzana nawo mabasa zvokuti kana kuchidiwa chimwe chinhu chinofungidzirwa chiri mubedroom mamwene vatete ndivo vanopinda vachita sei vachitora kana achidawo zvimwe zvinhu zvaasingazivi vatete mwana wepamba agara achiziva. Mukoma KB mwanasikana muroora akaenda pamba about 700 meters mumwe maakaratidzwa kuti apa ndipo baba mukuru apa ndipo baba munini apa ndipo mainini apa. Ndo kubva asiya vanhu kumunda achinzi chibikira vanhu vari kumunda kuma 12 kuma 1 tinenge takuuya. Muroora mukoma KB akaenda kunokumbira ngoro kuno mumwe musha about 700 meters kubva pamba apa akanokumbira ngoro akati kuuya kwandakaita apa ndine hama yangu yakandibatisa grosari saka iko zvinozvo vakuda kuuya saka ndinokumbira ngoro ndigolodha zvinhu mari yenyu yetransport tinokupai. Okay. Ndobva apiwa ngoro ahaya ngoro ndokuchilodha grosari rese riri mumba ndokuisa mungoro alodha kudaro vatete akavatuma kuti vatete ndoziva kuti mufarira endai kutakishop kwanhenge munomaziva matakishop ari kumamisha aya anenge ari pamba ekuti kana ukasvika unonzi mira munhu wacho ari mugadheni kana kuti ane zvaari kuita mumunda umu kana kuti ari kuwacha auye. Mwana akasvika akamirira zvaangatuma zvakafanana nemazepe nemabhiskitsi. Muroora arova nengoro muroora ndokusvika ikoko ndokuwanika mota ndobva abhadhira mari yake ndobva rwa pasi utu. Apo mukadzi wemukoma KB maroorerwa akaita akatorwa pabasa paishanda kuHarare. Akatorwa pabasa paishanda kuHarare. Kumba kwawo mukomana uyu haakuzivi asi paanoziva pamba paanoshanda. Vanhu vabva kumunda mukoma KB vari kusvika mumba vari kuona mwanasikana ari ega zvikanzi mai guru vandituma inini kunotenga izvi but kubva zvavandituma havasati vadzora kunoti mumba mukoma KB hamuna chinhu. Magrosari akauya nemurume wake akauya nababa munini akauya navatete kozoita emukwasha ese akalodha mukoma KB ngoro yakarwa pasi. Alodha ngoro kudaro ngoro echerwa nani ngoro yakatonokumbirwa ngoro pamba vachinzi ndipai ngoro ndokubhadharai. Saka baba vakapiwa ngoroka vakabva vatopa mwana kuti enda namai ava unovasiya wozodzoka otevera kumunda. Right. Saka mukomana kuti tauro zvichewari ndaenda nawo asi patasvika isusu
tisati tadzisa zvino tatoona mota ikatomiswa vakatonzi mari yenyu ndinayo kwanzi vachadya $11 kutakura grocery rawo kuenda kupi kuenda kwavari kuenda moto kuri kuenda mota ndobva wapinda mota asi anoti pavabva ivo kwanga vachitaura akuzi riko kwanga kuchienda mota asi nenyaya yekuti patasvika pabus stop taona mota yakatarisa uku vabva vati iyo inoita vachibva vadzikisa magroceries magrocery akaitojiswa nevakomana achitopinda pai motikari saka kuti mudzimai uyu anga atotaura kudhara nemunhu wemotikari here kana kuti akangosvika kwaienda motokari ka nekwavaitaura kuti vari kuenda ka mumwana wemotokari anoti kwatanga chinhu tichanodzisira zvino kuni kwavari kuda kuenda kwavanga vachitaura nekwatazoona mota yange ichienda zvakasiyana but vangoti sezvo taona iyo iripo ngatipinde iyo saka munhu aunza nyaya pachimuti ndeyani ndivatete mukoma kebhi vepamba apa hanzvadzi yemukomana akaroora mukadzi uyu asi ndazokwanisa kutaura nemuridzi womukadzi uyu muridzi womukadzi anotaura achiti neniwo zvandipedza izvezvi kutaura kunokwani ndiri kuita mukadzi wangu kusabata foni chitaura tese ndiri kufunga kuti network chero hanzvadzi yangu ndichitaura nayo foni yange isingaiti but hapana 10 minutes kubva kwari kundifonera bosho ndopapinda foni kana hanzvadzi yangu ndinotsinzwa newe rega ndimbobata hanzvadzi yangu ari kutaura kuti chiwari mukadzi aenda saka abva ati ndanga ndapinda mubhazi zvokuti ndakuya kupi kumusha ndinozoro saka ndakutodzokera panapo kuti ndiende kumba kwaishanda mwana uyu wandakatora but kumba kwaishanda mwana uyu handina kumbogara nawo pasi ndichita sekunonzi iwo ndababa munini wako kandimukwashawo semunhu atora mukadzi papi pamba ipapo ndaisvika ndichingomudana ouya kunze kweyati ndobatawirirana saka kuti ndisvike zvakare ndinotaura navo handizivi ndichasvikira papi uyezve handitozivi kuti kusiya kwakaita basa uko akaita zvekutiza here kana kuti akavaudza but ndakamuudza kuti taura navo kuti mwedzi wamangwana handisiva handisi pabasa but nenyaya yekuti ndanga ndisingatauri navo inini handizivi ndosvika sei but kana ndakuti kana kusvika ipapo ndisina kuwana zvinhu izvi nehama dzangu ndichaita sei right paakatora musikana akabva naye muno muharare yes achienda kupi kwagutu akati iye ari kuenda nemusikana uyu kupi right matauriro ake mukoma kebhi anoti musikana uyu takusvika kuma7 months ende ashanda nzvimbo dzirikona kuita idzo 3 pechi3 ndo paari pamwe pese pa2 apa aitomutsvagira basa ndini akazobva achigara paarikorapa so sokudana kwati achiita ini pachangu naye takawirirana kuti izvo tinofanira kunge tiri semhuri semurume nemukadzi nguva yedu yangeti yatirebei se7 months saka asi nyaya iri kunetsa ndeyekuti paanga achishanda iko zvinozvi pakasiyana nepamwe pose pandaimbosvika ndichida sei ndichitaura ndaingoona sekuti vanhu vasina kusununguka ende handisi ndakatsvaga basa ipapo saka ndaionana naye maoff days saka tichibva tawirirana kudaro vakawirirana kuti ndinofanira kumutora semudzimai ndimuendese kumusha ndobva atizisa musikana uyu ndodzira yakashandisa ndokumutora ende pabasa ari kuti iye musikana akasiya tomuudza kuti vharisa kuti kubasa andichaite sei andichadzoke anoti ndo matauriro andikamuudza ende ndozvaakaita chikonzero akabvuma akatakura hembe dzake dzese tikaenda kumusha ndozvanga zvipo ende tine 6 months musikana paakaenda nemukomana kumusha obviously kana wasvika kakumba kuvabereki anofanira kakuita chiroora akaperekedzwa nani musikana wekunoita chiroora ichi akatizisa mukoma kebhi akaenda nemukadzi wake chete akanomisa kuna nasisi vake nanatete vake akaenda nemukadzi wake ari ega haana kana hama yakaenda nayo ende haana hama yemukadzi uyu yanoziva ukama hwangatotangira ipapa achitaura kuti muna february ndakachiti ndichaendesawo mari kumba mushure mekuperekedzwa achaperekedzwa nekuziswa nemukadzi wake mukoma kebhi rega ndingoti neimwe nyaya maonera ndikuita panapa murume uyu akanhonga munhu yes asi ndataura naye izvezvi mukoma kebhi murume ari kuchema ari kundikana kutaura ari kuti iye mashoko andiri kugamuchira ndakatofarawo ndichiti ndakuenda kumusha vanhu vari kunditi tiri kukumbira uye nemagrosari edu atikatenga vamwe vana vamwe vakadzi so kuromba chaiko ini ndambomira zvavakadzi izvi zvakuda vanamisa grosari vakashinga moyo ita pfo kuti mumashasha ndinonzi ambassador tinashe gotora pasoromio ane makore mangani musikana akatiza musikana ndirakubvunza asi mukomana akamboonere chitupa chemusikana anoti iye anoziva makore ake zake dzichitupa anodziziva ende phone number anodziziva ende pakutanga yakafoni angachifona yange yakuita but iri kuringa isingadavirwe but izvezvi aicharinga boza kuti ndikunyazozvibvunzisisa kuti akamuwana kupi vakasangana mukugara imomo muharare mozati ukaendesa grosari rako kwaunogona kuzoririkavha kuri nani zvakamboitika payaziya
kudziwa mukadzi impavha. Saka imimi wamuri kupa mhosva ndiani? Uyu wokupa grocery here kana kuti wokutora musikana wasingazive kwaanogara? Iye wokutora musikana kwasingazive kwaanogara ndiye wandikuti changamukai wedu we. Saka woita sei? Ngatongomusungisa ngaamutajedza agachamuwana amusungisa nekuti iye ndiye ari kuziva kwaakabva. Ende iye ngaatenge grocery rakatengwa nevamwe vana aende nzorera kumusha. Abaiwe. Vakomana vemurodhi nevasikana vemurodhi uchienda navo kuenda navo kupi? Shuwa unotora musikana uchiti handei kumusha kwedu kunoitei? Apa ngakurebe kumusha kwacho anchigokwe. Vagutu! Imi kwaguta vhosi pano ndakakuenda kapai paresi. Amakenosa. Kufamba nonaira wodaisa bheo kuenda negrocery kudzoka nayo. Amakenosa. Zviri nani kuita sei? Unorikava grocery rako kwaunenge uchiziva kuti nhoko yakaenda. Pane kuita sei? Pane kuti kutoro wadzoke naro. Abaiwe. Baba Pati. Baba Isabel. Kana mozogara kune vanhu vane pamuromo. Vanodenda. Pamauthi apa? Pamauthi apa. Ha, but varova. Munoziva kuti chokwadi chinorwadzira Baba Isabel. Rovera vaita soka. Ndadzokera kumashure zvikanzi zviri nani kuendesa grocery kwaunoziva kwaunozokwanisa kunorikava pane kuendesa kwarisingadzoke. Pane abatwa. Kuti dzvei. Haiwo vheti. Yemurora uyo wokutora grocery ndokunhonga mukadzi anzi ndokunonhonga mukadzi unotanga wamufambira woziva kumusha kwake handitika. Saka nemwedzi yavadanana kana hama yomusikana yanoziva vasikana vemudhorobha vangonhongwi. Ndinonzi mbuya mutsa kurock farm takachibata chemuti, mbuya mutsa parock farm vakachibata chemuti. Mukoma KB hapana nyaya yawana apa toda kupanana dzidziso munyaya dzinoitika idzi. Pane nyaya dzakawanda muri kuona Mukoma KB zvakatonaka kuti vari kuchema vachiti tipe magirosari edu nokuti hapana leba kana zvimwe ukosho hwakaipa huripo apa. Tomboti mazuva agara musikana uyu aenda zuva raakaba girosari dai riro zuva raakafira ikoko musikana iyeye dai izvi vachita sei? Angari mawana vakatonyarwa. Saka zita remusikana anoriziva, namba dzechitupa zvese, foni neniwo ndazvipiwa ndinazvo. Aenda ire kunoripota kumapurisa. Iwe ngomana uyu iko zvinozvo azoenda pazuva ranhasika. Bosi nezvino pakagamuchidzwa chayaka ari murodhi achitoti handikwanisi kusvika ari kutonzi uchiuya kuno kuuya negirosari redu. Inzwai meseji iri panapa inorwadza Baba Isabel. Iri kubva kuna maifari vari kobulawayo. Vari kuti iwo mapudzi anowira kusina hari. Shuwa isu tiri kudzitsvaga dzimba idzi tichidzishaya. Iwewe wotoita kachikiribidi chokubaka grocery. Please vakuru veNational FM itai kuti chimuti chibate kumuzingwane. Ndinonzi maifari ndiri kuno kobulawayo. Yesh. Umzingwane. Asi vari kobulawayo umuzingwane haisi kubata. Alright, haisi kubata. Asi shoko radatera ndarinzwa. Mapudzi anowira kusina hari. Kana kuti kwakaora ndokunomanyira nyenzi. Hey. Kusina hari isu tiri kuti tsvaga dzimba dzichishayikwa vamwe vatogara mumba machona varusha anotenga girosari racho. Mukoma Kanyemba Bhozho ngabatsire mufesi wekunonhonga munhu uyo on how to recover. Maindosaka tichitendawo Bhozho for being brave enough to enya inenge yake iyo. Havana kunyora zita. Inzwai munzwe message. Okay. Andiri kuramba kuverengeka. Mukoma Kanyemba Bhozho ngabatsire mufesi wekunhonga munhu uyo on how to recover. Tichitendawo Bhozho for being brave enough to enyaya inenge yake iyo. Tiri vanhu vechokwadi. Yes. Tinomira pachokwadi. Papaidza chingwa Baba Isabel nthawe ziri kudiyana. Ichokwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati kufamba nekupapaidza. Rekadi kuti mapurisa wose makadiko makaita basa. Muri kufamba nechimuti makaungana. Ndinokutendai mapurisa ZRP. Basa ravari kubata. Basa rari kubata Mukoma KB. Vasikana nevakomana vana baba nana amai kuZRP Zimbabwe Republic Police vari kubata basa. Ukangobuditsa gumbo mblanketi rikaruhwa nechato vakubata.
izvozvi kutaura kunoku vese vari kutyaira motikari vakadhakwa, vari kubatwa. kune anonzi mabreathalyzer Yes. pamaroad block, Vakakufembedza kuda ivo. vakangokuona urapsuka diso Wakapsuka nenge diso. bhozongora Manje. kwera kuno. But regati vazivise. Kana maona bhosho. Ah, Musatarise maziso. So- Muzukuru wangu unogona kunditsigira. Maziso angu inini kutsuka. Hakuzi kudhakwa. Right. Hadzizi mbanje. Asi kudi muzukuru. experience kuona Kuona zvakawanda. zvakawanda. Yapaidza. Icho kwadi muri ya Zimbabwe. Paka. Chiredzi. Chekuchiredzi chiri kuti tani bhozho. Mukoma KB. Kubva musi wa 15 kusvika musi wa 21. Pane murume 15 December 15 December kusvika musi wa 21 December. 2024. Pane mukomana anoshandira muchiredzi. Asi ari mudhorobha rechiredzi. Okay. Ndo maanoshandira. Asi achienda kumamisha kwake. Aenda ikoko mukoma KB. Musi wa 15 ndo pakataka kutiziwa asati aenda kumba. Agara nemukadzi wake one asi mukadzi uyu anogara naye kubasa. Shoko parakasvika rekuti ndiri kuuya musi wakati vanhu vachiudzana. Mavillage 2 aripo ipapa pakabuda vakadzi vanokwana kuita 9 vakamutizira. Okay, pull a money selector. Mukomana kuti murume uyu anogara kuchiredzi mudhorobha Aine mukadzi wake ari kubasa. Akatoroora. Ane mhuri. Okay. Ane mwana 1. Ari mwana 1. Asi kubva musi wa 15 kusvika musi wa 21 akatizirwa nevakadzi vanosvika 9 vakadzi ari kudhorobha kuchiredzi. Ari kuchidhorobha kuchiredzi. Musi wa 21 paakasvika kumba akazosvika nenyaya yekutoshevezwa kunzi dai wasvika kunoko nekuti vakadzi vese ava vanga vachienda kumba kwa baba vake vangasikaende kumba kwavo. Okay. Kumba kwa baba vake namai vake ndiko vanga vachienda. Right, vakadzi vakamira kusvika baba vaichedzera kuti shoko ramauya naro kwandira rinokushata nokuti hamuna kuti mavenga inini, muri kuti mwana wangu. Kana mati mwana wangu ndichamudana achiuya panapa. Mukomana paakasvika chifonera baba vake haana kuramba. Akati baba handikwanisi kukurambira ichikonzero vanhu varipo ipapo handisati ndavaona. Dzimwe dzenguva ndakataura navo nezverudo, pamwe ndakataura navo ndovada, asi ivo varivo ndokuzese kuzoroorwa neni. Regai ndiuye musi wa 21 achisvika. Pakati vanhu vakaungana mukoma KB kusanganisira sabhuku munzvimbo. Vanhu vakaungana. Asi musi wa 20 pana amai vakasvika vachiti ndanzwa kuti mwana wangu kushayikwa ndiri kumuita ari pano. Ndaya kuzomutora. Baba vepo vachibva varamba vakati aiwa handikwanisi kubuditsa mwana ambosvika pana pakagara pana pamazuva muchiri muda kumutora nokuti mwana wenyu uyu akauya musi wa 17 nhasi uno date 20 3 days ari pano. Mukamutora imimi vanhu vamboziva kuti ari panapa akazokera kumba kano chaanowana mosoina ndinoda kuzorilisa vanhu chivabvisa panapa zvine mutemo uye munhu waakati ari kuvinga pano auya mukoma KB haana kuramba akabva ati vese ava ndovaziva ndakadanana navo vari 9. Asi chitanga ndisina kutaura navo ndechekuti kana kuri kuzoroorana uya musi wakati ndinokumbira sabhuku mundibatsirewo baba vangu vari pano. Josi ndakadanana newewewe pane patakagara pasi here kuti uya kumba tizoroorana. Mishi ndakadanana newewewe pane pandakataura here kuti uya kumba tizoroorana zvikanzi hapana. Vese vakwanisa kubvunza vese vanoti hapana anoti zuva rakati akanzi muri kuuya. Zvikanzi pana ane pamuviri here zvikanzi hapana. But pakabuda hwana ari kuti ndinofungidzira kuti ndiri pamuviri. Zvikanzi kana uchiti ndinofungidzira kuda kuti hauna tinogona kuzonotese kuzotarisa. Zvandataura panapa ndezvekuti vari kuda kuroorwa neni handisi kuramba. Asi zvandaita panapa ndezvekuti ndange ndisati ndavaka ndinogona kutaura nemudzimai wangu paimba yange ichipesa kuvakwa isho mumbogara imomo. Akoma KB unoziva chandoda kukuzisa ndechekuti kana muri mhuri dzangu handida kurambai ende mashoko ndakadanana nemi asi hapana mimba yangu. Kana dziri mimba muchava muri pano muchasinogara muimba iyi. Kana muri vakadzi vangu imba ndiyo muchagara isho. Pakasara vakadzi 3 kusanganisira mumwe akatsorwa namai vake. Pakasara vakadzi 3 vanhu vanhu vari pamba ipapo. Achibva ati ndiri kukumbira kwanakabva kana muri mablanketi nehembe dzekupfeka mumbonotora zvenyu mushandise chikonzero ndanga ndisingazivi muri kuita sei muri kuuya. Saka vakadzi ava 3 zvechokwadi vakaenda kunotora hembe dzavo. But pavakaenda kunotora hembe dzavo 2 vakadzoka. 1 asati aita sei asi akatenda kuti ndiri kuenda kunotora. Saka kubva pa9 pasara vangani 3 pasara 3 nezita asi vari pamba vadzoka 2 1 asati adzoka. Vamwe 6 vakapomuka vakaenda.
ko mudzimai wemurume uyu ari kupi? aripo Anga aripo paitika zvese kana chakataura mukoma KP aitonzi vanhu vari padare akazi tikubirawo mvura ndiainotora mvura upa vanhu mvura saka pakanzi imba iyo akabva anzi United aisati yanyatsopera 1 muchaita sei? vachaita sei vanhu vanofanira kugara mumba makaita sei makanaka ari kuratidza kuti murume uyu paakabva nemukadzi wake kudhorobha vanhu vakagara pasi vakaratidzana mhosva vakawirirana kuti pavari kuenda uku vari kutotaura nezvei nokuti mukadzi uyu afana chaitisa mwana kuita sei anga akatomirira achitosekerera. Why? Vakadzi ava kubva musi wa 15 kusvika musi wa 21 vakada kutizira nguva imwe chete mushure mekuziva kuti mukomana ari kuita sei ari kuuya kuChristmas sei. ipapo ndo panonetsa ipapo ende vakadzi vachibvunza kuti makadanana nevantu hongu mune pamuviri here aiwa ko pamauya pana pamakawirirana here nemukomana wenyu ende mashoko akanzira sabhuku varipo ndiri kukumbira kukupaiwo mashoko sabhuku mundibvunzire vana mashoko andiri kutaura akabva murume uyu achiudza sabhuku achibva ati mashoko mamanzwa bari chirege ndimataura achibva murume mangu vamwe hama dzevana ava dzaitovepo apa hama dzanga dzisipo padare iri ihama dzakafanana nababa naamai kuti vaende padare remukadzi wavo akaenda kumurume ivo vasati vatsvakirai kuno azviite vaitumira vanhu kunoteerera. Saka sabhuku akati kudini kubulikidza nenyaya iyi? Sabhuku akataura mashoko machena akanakisa chaizvo kuti vasikana imimi hamuna kurongeka mukomana ane kodzero kutaura zvaanoda chikonzero ari kuti hamuna kugara pasi mukaronga sei mauya pana pamusina kuwirirana ende muri kuti hamuna kuzvitakura dai makazvitakura taiti zvamakatakura ndezvemukomana uyu but ari kuti hamuna asi shoko riri kubvunzwa kuti nemukomana uyu munozivana here vaitenda munozivana ende pavakadzi vese vakauya pamukoma KP hapana musikana vanhu vakambowanikwa vachidzoka pamba vane vana nevasina batu kumabvuku kwanzi kudira babatu kungoda zvedu vakadzi asi veHarare vakadzi atina zera navo ari kuti Harare chete but kuti vakadzi vese here matsotsi kunge tsotsi iri rakabira mufeso kwagutu toriti ndiri kwagutu ndiri kuHarare ndiri kuHarare ndiko akariona but aribva kuHarare ndikuye kuHarare mukoma mukadzi uyu izvi zvakatoenda kuChristmas ende akaenda akaloda mukoma KP ndofa akatoshedza village rese yei amene kwamuri ikoko kuvanhu vari kudzika nemaChristmas mabhoko nemagirosari pamabhazi mukadzi anongwe murodhi mbavha dzawanda pamwe musikana ndewe patouchline ngaende kumapurisa anobatwa ndinonzi Bright Kamupira ndiri kunoku kumarondera mukoma KB matouchline akaona kuna mamwe here matouchline asiri vasikana ndokuti pane rimwe basa rinobhadhara ariko matouchline evakomana aiwa kwete iwa mukoma KB refuri anongorefura chete refuri anenge ripai angamira patouchline linesman saka uyu muri kuti ndirefuri here handisi kuziva kuti uyo ari kuti kwandiso musangonhongewane patouchline ari kutaura refuri here ari kutaura vapi kuseka kwapawhatsapp hanzi mufesi uyu igube asi akapiwa mushonga wekudiwa here ndezvemushonga kana kuti ane mari hobo iye mukadzi wacho anotozvifarirawo ndinonzi credit dudzai nafarai pamasteps apo credit tinokutenda nekukunzwa wanga wati nyurei ndakandire mazuva risingamunzwe credit dudzai ichokwadi mufesi wekuchiredzi ndezvemushonga here kana kuti no munhu ane zvinhu zvake kana muchiti ane zvinhu zvake muri kutaura kuti kudii nokuti ukaona munhu anofamba nemotokari yake ari kuvaka dzimba dzake dzemazen'e nezvidhina akafenza musha wake aiwa ndopfumai panyika but asati apedza kakuvaka imba asati apedza kuvaka imba motikari yanofamba nayo imotikari rudzii mukoma KB motokari yanofamba nayo imota diki chaizvo okay sokuona kwangu ini mota inonzi Ranex ndio yanofamba nayo ndizvozvo tingati ndopangatiswe nemadzimai but dai ndopa tofanira kumbobvunza madzimai kuti kana vachida vanhu vanodei dzimwe dzenguva tisiri kuti upfumi but vakadzi vanoda upfuma here tafadzwa wekwamateu pamanikaland vakadzi atina zera nawo kanyemba nabhozha ndabvuma hangu dai Mwari vatinzwawo purizi isusuwo varume tichingwarawo todawoka zvakachipa mbavha dzazara ndinonzi tafadzwa wekwamateu ndiri kunoku kumanikaland anga tina zere nawo no baba Isabel inini handisi kupa
mukadzi akatiza negrosari mhosva. Yes, ane mhosva yaakaita yokuzoba. Asaka nongwa mrodi. Hai no mfesi wedu. Akabaiza. Tiri kuita rini conference yevarume. Tipogara pasi timboonesana. Hai no. No mkoba kepi. No man. Isusu tirive nepenyuro. Tinogona kuita conference pano pa Maple Live. Yes. Nevamwe varume. Yes. Kuti vakomana toita sei? Totangira papi, togumira papi. Pano pa Maple togona kuita conference pano pa Maple. Varume. Kumapurisa. Ino report yechinzishi. Hanzi kunoite iko. Ngapuwe nhamba dzemubatsiri uyo abatsirwe zvinhu zvidzoke. Ndinonzi gogo chiyangwa ndiri pagreen. Gogo chiyara uchepere wangu warwadziwa. Aiwa gogo chiyangwa. Anenge ari mwana wechibhozhi. Mukadzi uyo akaba grocery kwagutu imbavha. Akatora zvinhu zviri zvake imbavha. Saka ngaende kunoripota kumapurisa. Mapurisa vaita sei? Vatsvage munhu uyo. Avaisabel. Nyaya yemagrosari iyi ichatiuraya. Takavarairwa kudzokera murodo. Bozho naKB generation yema 2000 iyi inotoda kaJesu auye apindire. Ndinonzi blessing chitanda ndiri kunoko kuSouth Africa. Pakaipa. Mukomana murume wekuchiredza nemakore mangani zviya? 27 years. Ane mudzimai. Nemwana 1. Achibhatizirwa nemadzimai 9. Izvozvo vasara 2 varipo. Ne1 uyu akaenda kunotora hembe dzake asati adzoka. Kana dai anga nemari aingoti endai namaiguru. Yes. Anditi kutaundi. Munoshopa. Munotenga magumbezi. Yes. Mari iyi endai mutsvage pokuita sei? Mutsvage pokubata kuti zvinhu zviite sei zvionekere. Papa. Kuti dzokerai kumba munotora magumbezi. Tsudzirai chimwe pamesapera. Icho kwade muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose enyika ino. Paka. Sorry chiredzi zvekare. Nhasi mainyanyira chiredzi. Chiredzi ndanyanyira mukoma kwedu. Chinyiredzi ndainyanyira. Ndangoti ndimbopinda mari. Icho kwade muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose enyika ino. Muri yeZimbabwe nenyaya yakaitika kutaura kuno kwatiri kuita mwanakomana akaroora mukadzi wake kudaro achibva aita sei? Achibva akugara kumba. Mukadzi akaendeswa kumba. Vatezvara vachigara kuita sei? Kumba nemuroora. Kureva kuti ndokuna vamwene, ndokuna vatezvara. Uye zvakare ndokune vamwe vana. Mukoma ari kupi? Ari kubasa. Mukoma ari kubasa. Okay. But zvakaitika muri yeZimbabwe ndezvekuti izvo muroora akazotanga kutaura nyaya achiti kumwana komana, inini pachangu rega ndikuzivise panapa handizi kubva pano kana kuti iwo usi kudzokera usina kumboshevedza vabereki vangu. Ndinoda kuti wauye pano. Angaroora here mukomana we? Akatobvisa roora. Anozikana pati akati mukadzi chita sei? Imbodogara kumusha nevabereki vangu. Uchipota uchiuya bati kumusha kunoda kunyanya wastereki. Chikonzero tofanira kuita musha wedu. Zvikanzi panapa iwo kuuya kwawaita handizi kuda kuti udzokere kubasa kana kuti inini ndini newe pamwe chete vabereki vangu vasina kuuya pano. Chii chiri kuitika? So vakabva vaungana vakati baba ndozvitaura muroora. Handizivi chaandifungira chii. Mukomana anga asina chokwadi chaari kuziva. Achibva ati ndinotenda nezvawataura. Iwewe namama muna zvamunoziva. Asi baba osvitsa shoko zviri right. Baba vaudzei kuti inini sei ndichiti handisari panapa. Kana kuti vabereki vangu vasati pano, kana kuti inini handisiwe nemukadzi nemurume wangu pano, kana kuti murume wangu akwanisi kudzokera asina kutaura. Zvikanzi baba taurai. Muroora. Vabereki vamusikana vangu vatouya here? Vangu vasina kuuya. Yanga ichingori family yepamba. Ari kuti ndikuda kuti munditendere kuti vabereki vangu vauye pano. Ndo zvandinoda kuti zviite sei? Zviitike. Vamwene ndo vakazoti muroora wangu ane shamwari yake anotamba nayo. Imbobere mbiri unoshevedza shamwari yake. Shamwari ichibva yauya. Shamwari payakauya shamwari yakati handikwanisi kuparadza zvinhu zvavanopamba pevanhu. Asi chandinoziva chete ndine zvinhu zvandakapiwa nemuroora wenyu zvandakachengeta asi ane zvaakandiudza. Chii? Ndobva vaenda kune vanhu kuchechi.
vekuchechi zvikanzi ndimi yokwanikira zviya zvikanzi kumba kwenyu kune nyaya but nyaya izvi ndakaudzwa nemuroora wenyu asi muroora wenyu handikwanisi kutaura nyaya yenyu nekuti katasa paukama kunyange tiri vatungamiriri vekereke kumba kwenyu toita sekunonzi takatombogara pasi nemuroora wenyu hatikwanisi kutaura nyaya iyi asi kune nyaya iri kuzivikanwa neshamwari yemuroora yes nevekuchechi handiti maona saka isusu chatikagona chidende chekuti muroora wenyu akauya kuchechi tinomupa madzimai nevanhu vanomukansela ende zuva rakasikwa namwari rega rega taida kuti tizive kuti amuka sei manhamba yemuroora wenyu aya mukatarisa muchaona kuti every day kuseni masikati either ndiyafona kana kuti tisinomufonera tinenge tida kunzwa kuti ari sei muroora anga agara nguva yakareba sei ari kumba muroora uyu atori nevana 2 aroorwa asi anoti akaenda kuruzevha oenda kudhorobha kune murume akaenda kumusha oenda kudhorobha kune murume munhu akatojairika masaidi ese asi anonyanya kuwandira kupi kumusha nekuti anoda kuvaka ende akaroorwa achibva kupi kumusha zvakare achibva azotanga akati baba ngavatauri vamwe vakati baba ndibaba hatidi kuvadzikisira amukwanisi here kuti muroora aende pasaidi atirana mamwana muroora akati makatiendesa pasaidi ndiani wandichaudza nyaya yachabvuma kutaura ndataura kushamwari yaramba vechechi varamba wamunofungidzira kuti achabvuma ndiani kana varamba chishedzai vanhu vakwani panapa nemunhu wamunofungidzira nemutupo wakafanana newangu kana kuti mondishedzera hama yangu iwa pano muroora akashedza shamwari yake ndobvashedza vanhu kukereke akati ndo mawitness ezvinhu zvandikavaudza havazivi kuti ndizvo bandi zvandikavaudza right muroora akabuditsa mukoma KB shamwari yake achitenda ndiotorera pepabheki yandikakunza muroora achibva noya nepepabheki pepabheki yakauya nemuroora mukoma KB yanga iri 75 US nemapensi ari kuona kuita 3 yanga ine mari $75 nezvipfeko zvemukati zvechidzimai zvakaunta 3 nemaskin tight 2 akanga atengewa navatezvara vachiti izvo muroora ndiri kukumbira kuti upfeke asi zvandiri kutengera izvi ukazvitarisa unoti pandaenda kushopu handakwanisa kuwana sketi here handakwanisa kuwana blouse here kana majakets but zvandakutengera izvi ndezvemukati kana ndine mashoko mamwe andinoda kutaura watoziva kuti zvinorevei asi pakasiyiwa zvinhu izvi vatezvara vakazvisiya mberi kwemuroora muroora akazvisiya vatezvara kuzvitora muroora akazvitora kechi3 atomboudza vamwe vanhu kuzvitora kwaakaita vanhu vakatomuudza kuti zvitore ndobvazvitora so muroora musi watorwa zvinhu izvi akatoenda kunokwazisa vatezvara zvakanaka angati asingakuvaiginowa but amai vaisazviziva akafurirwa nevamwe kunzi tora foni yako uite vhidhiyo pese uchitaura nawo vatora zvakanaka ndobva atora vhidhiyo mukoma KB pese achivaudza kuti ini handikwanisi kutora pepabheki andisikazivi kuti mukati munei zvikanzi maiwe hazvishamisi kuti murume wako chai asi dambokutengera zvinhu zviri mukatomo zvikanzi ndiratidzei pose pavaitora mukoma KB vachiti ona izvi akutovabvunza kuti sei manditengera zvinhu zvemukati akati no ndokusaka ndakuudza kuti iwe mablouse chizve ndinazvo kana mazambe ndikona kutengera kana chikafu ndikona kutengera but ndakutengera zvinhu zvemukati ndinoda kuti iwewo usadzise vatezwa vakakwanisa kutaura vachiudza muroora kuti kana makamira naamwene vako unofungidzira kuti ari mberi ndiani iwewo naamwene vako apa handirambi mwana wangu zvake but akandikurira mwana wangu zvake but akandikurira pachoice beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeni varoya vanapiro mumba iwe papa vatezvara vari kudza muroora kuti uri kumberi unodarika amai vako wakamira yes naamai vako vamwene
malevels ako ari mafantani kumberi apa ndinobvuma mwana wangu mwana kwandiri sure but apa akatikorera baba zvinoreve zvamunotara zvo ndobva kuseka yezvo nguva yaiseka iyi ane zvaanga atipirwa achitora mavhidhiyo zvikanzi zvinhu zvandiri kutaura izvi baba akamutanga achiti chezvo kanzi inini zvese zvandinazvo ndineumbowo vana baba vanoda nhamba yangu zvekushandisa pari zvino chete handidi kukupa ifoni yangu kuti honai ndinoda kutumira mafoni menyu ndikakupa ifoni yangu handina hama dziri pano ini ndipei manhamba nyaya iyi kana mufoni yemurume wangu ana kuiisa kana ndichiisa ndichaisa izvizvi imi ndimi chandiudza kuti muroora unogona foni wanga uchiedhita mafesi evanhu right kana mati ndaedhita ndokutorwa baba mafoni ndobva akadwa zvikanzi mafoni ngawe achibva akadwa mafoni mukoma KB achitumira vhidhiyo riya pavanhu vakagara ipapo baba vakadonha kamukoma KB munhu murwere wani kutaura kuno kwandiri kuti ari kurwara kuno baba vakura sei iko zvinosvika zikakanganisisi 52 years muroora andazobvunza makore emuroora mwana wavo kana sikakanganise nekuti ane mukadzi nevana vaviri so kuma30 zvichidzika pasi asi zera ravo nemuroora wavari kunokanda shoko vachibva vatomuudza mukoma KB kana kuti zvaizofamba vaizodiwa mukoma KB mapauna patinorasika varume tinenge tazvidza vakadzi vedu kudhara zvakaoma nyaya dzakabatwa nababa Isabel kanhasi regai timbonzwa 11:15 baba Isabel haana kunyora zita muteereri uyu angoti panyaya dzese idzo chidzidzo hechi ita zvinhu wafunga panyaya dzese idzo chidzidzo hechi ita zvinhu wafunga ichokwadi muteereri angotumira meseji iyi haana kunyora zita nokuti zvimwe zvacho mukoma KB mukatarisa zvakaitwa nababa kavaka vakashandisa pfungwa dzavo vega vaisafanira kuti ivo vatengere muroora zvinhu vasati vataura naye pamwe dai vakatanga vamukombisa abvuma vakuchenderera mberi nezvinhu kunotengera munhu wasingadana naye uyezve ari muroora munyarikani baba ava mati vari kurwara havasi kunzwa zvakanaka vari kudzimbikana nei vakadonha vari padare ipapo ndopa vakadonha ipapo harina kutozopera vachitaura vanhu vamwe vakatobva vachiti kunyara kuita sei but izvo ndopa kutoona vanhu kuti vari kutorwara vari kurwara vari kupi vari kokumba vari kumba asi vakatoendesa kuchipatara zvavo vakadzorwa pamba mwana komana ariko ari kuti kudini mukoma KB pane kupererwa nokunyara kutaura ka pane kupererwa kuti unopedzisira wapererwa kuti munhu ari kupiwa mhosva kuti ari kupinda mumba mangu kana kuti arikuda kupinda mumba mangu ende muroora akati handiende kwandikondoenda sendataura nemi ende nyaya akaitaura amai mudzimai wababa ava vari kuti kudini unofuradziwa mukoma KB unofuradziwa kikiki mukomana wegrosari uyu akagonekwa ungadana nemunhu 7 months usina kana hama yake yaunoziva kana yaune nhamba dzawo kodai mukadzi uyu akamufira aizvinoudza ani apa kana kwaaishanda musikana aisazivikanwa kasi aishandisirwa mushonga here ndinonzi nomo duviko ndiri pabudiriro 2 baba Isabel 7 months uri kufambidzana nemunhu hauzive kahama yake kana kuti kumusha kwake even nhamba dzehama yomusikana uyu kana paanoshanda pacho chaipo hauzivikanwa asi aishandisirwa mushonga here ndinonzi nomo duviko ndiri pabudiriro 2 baba Isabel nhasi makakumbata makabata makagukuchira dziri kurema